Akausianduraya panapa haana chakambogaira uyo mukadzi akausianduraya asi mukadzi wangu zvachose ane mwana asiri wangu asi mukadzi wangu akagare zvake zvaanoda kana kuti ase asi mukana wekuti achiita zvaanoda kana kupiye kuti chinhu ichi ndechake hachisiri chake asi mumba maanopinda umu ndomusiya achiita zvaanoita hameno zvake asi zvimwe zvese izvi handichakwanisi kumubvumira handidumbokunyepera ipapo nokuti inini ndinokuwara nekuda kwake nekuda kwokuti inini mumupe mukana wekuti ndimuitire zvinhu zvaari kuda iyi hazvichakwanisi munhu yakashata pandiri ende kutogara zvake zvoutsinye zvokuda kutondikwadza kwete zvoutsitsi kana zvechii zvokuda kundiuraya kuda kundisiya ndiuraya ozobva abva pano ende haambobatiki. And more stories. Tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.